Welcome to Celebrity Gossip Exclusive, apo patinongwavha nekukutsvagirai nekukubudisirai pachena upenyu hwemacelebrity enyu. Nhasi tine nyaya iri kupisa mumastreets iyo yakakonzereswa nevhidhiyo ramuri kuona apo pamusoro rechikomana Bizman chakamirira nama vachiona Soja Love. Zvakazoita kuti izvo chairman Killer T vaende paInstagram account yavo vachitaura vakati ayewa izvi ndezvekumama zvamuri kutiitira, munodiko ende munozofarireko vanhu vachinge vafa muchitadza kuvapa respect yavanodiseva vachinge vari vapenyu. Aya ndiwo mashoko akataurwa nachairman. Please subscribe and ring the notification bell for more videos.